Madoka chete mabi angu ndauya nenhau dzomanhoko dzozuva romakumi mairi noina mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyaya yeurahwa tondondo Jobho Sikala pabodzipo naHopewell Chin'ono warambiwa kutongehwa wari panze nokuda kwokuti hurumende yeZanu PF ndiyo ichiri kundotonga. Mutongiwo agoti iye nokuti wairiwa waigoda kuti hurumende ibisiwe saka hurumende zvaichiri kundotonga vanogona kuenda futi kokuchidzira vanhu panze. Kambani yokuBritain inonzi Contago yakabva kutenga mimwe minda yomarasha okuHwange kwai iri kuda kutotangisa kuchera marasha aya mumwedzi mitanhatu inoteera. Izvi zviri kuburitsa pachena kuti chiri kuondomora upfumi hazvisi zvirango zvoupfumi asi kutadza kutekaidza upfumi kuri kuitiwa nehurumende. Mumiriri wedare mudare reparamende ari webato reMDC Alliance kuBinga nyasi aendesewa kudare redzimhosva achinzi ari kupomewa mhosva yekukunidzira huni dzokuti vanhu vaite zvomhirizhonga munyika. Prince Sibanda kwai akagoita izvi nokupa kwaaiita vanhu zvipfukausu zvakanyoriwa kuti Zanu PF must go. Kwai agobenuka hache kutongiwa nyaya yache muzuva rogumi nonomwe mumwedzi waGunyana uri kuteera. Muzvinamabhiriyoni wemuZimbabwe Strive Masiyiwa aburitsa mashoko okuti zvikoro zvichivhurwe. Ari kukurudzira hurumende kuti ichivhure pokare zvikoro kuitira kuti vana vagone kubenhuka uye vapedzise fundo yavo. Iye ari kuti dziwamupengo rinopera ba asi hurumende inofanira kuti irambe ichiita zvinhu zvainofanira kuita asi vana vachifunda nokuti dziwamupengo rauya zvachose kutodzika midzi. Mumiriri wedare mumiriri mudare reparamende ari weMDC Alliance Job Sikhala aita vatsigiri vasungiwa panze podare repaanga achitongiwa ari. Vazhinji vavo vakubiwa nomhonya dzomapurisa anoita zvokudzivirira mhirizhonga. Izvi zvinotorwadza nokuti paribe kana mhosva iyo waita. Munyika medu muno vapfana vanenge vabatira pamuviri vachiri kuchikoro vakubvumidziwa kuenda kuramba vachienda kuchikoro huye kudzingiwa. Izvi zvaitika mushure mekunge mutungamiri wenyika atsitsa runyoro rwache pabumbiro pagwaro romutemo rinoita kuti wapwerewa wagoramba vachienda kuchikoro. Kareko wapwerewa wanga wari kudzingiwa kana waita mimba. Wana chiremba wanoita zvomapato akasiyana siyana avanorapira vanhu wari waisa zvirauro pasi nyasi vachiti wari kushirawo dzihwamupengori. Kwai hurumende iribe kuwapa zvifukausu kana nedzimwe mbasha dzokudzivirira njodzi yokubatira dzihwamupengo. Izvi zvinotorwadza nokuti ivo kana vari kuita zvavo kutekaira wakuruwa vanenge vakapfekera zvekutenge ndiwo machiremba asi machirembayo aribe kana chibodzi. Tinoramba tichivhunduka nokushaya hanya kwavanenge vachiita vakuru venyikawo. Toringadzo pasi rese. WaRamaphosa wapa masoko okuramba masoko akareketiwa naTito Mboweni padandemutande reTwitter musi weMugovera. Tito Mboweni akatoti iye achagoda kuonesa Zambia chimwoto kana ikarega kureketa kuti sei yabisa mumwe anga aripo agere hunde yebhangi renyika iyi. KuMozambique imwe imba inotepfenyura nhau dzomapepa inonzi Canal Mozambique yapisiwa. Izvi zvabva zvatibenhutsa ndangariro pakapisiwawo bepanhau reDaily News mumakore aJonathan Moyo ariye ari kutonga zvokuburitswa kwemasoko. Ukuwo kambani yoTotal kwai yanyorerana pasi chibvumirano cheruchengetedzo nehurumende yeMozambique. Paribe zvizhinji zvareketiwa pakuti chibvumirano chii chinei asi tiri kundofungira kuti vari kuita zvokutsvaka vanhu vanovachengeta. Togumira muTanzania. Tanzania yo yagoti kune wanhu wanhu wese wane tunhu tunobhururuka twekutambisa wagonyoresa pasi kuhurumende mumazuva mana ari kuteera. Heno kuti izvi wari kuzviitirei. Takadaro togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawo.